But guys, nhasi regai timbotaura nezvenyaya dzevakadzi vanenge vakarambana nevarume kana kuti vakasiyiwa nevarume. Regai ndimbokudzai chokwadi chisingaputsukama. Kungoti problem ndeyekuti sometimes we are in denial, we don't want to accept chokwadi chinenge chaitika paground. Kana murume achinge akusiya aenda, accept it and move on with your life. You cannot force murume kuti agare newe achikuda iye asingasadi. Handiti munonzwa? Musafe makambandidzira. That's why pachizoya this saying yekuti hanzi akanditorera murume wangu. Munhu anotogwa anochema, munhu anotogwa anoramba kuti handidi kuenda, munhu anotogwa anenge akabatirwa pfuti. Handiti munonzwa? Move on, mababy mamas, move on. Kana muchinge masiyiwa nevanhu ava, sometimes hazvibetseri kuramba muchingogwa, muchingonogwa only in the name of ndi ndakazvara naye, ndine mwana naye, ndine mwana naye. Handiti regai vachengete vana vavo, iwe move on. Kana uchinge wasiyiwa, you can't force somebody to love you kana asingasakudi. That's a fact. Tinozvinyadzisa pamwe pachona, tinoita kunge vanhu asina kukwana. Uchigwira murume anenge akaenda kudhara, akakusiya kudhara, uchinotsvaga. Move on with your life. Stop kuramba makamira panzvimbo muchingoti murume wangu achazodai, ndakatoregwa, murume wangu achazouya, murume wangu achazodai. Kana ari wako anombobvuma kubuda sei achiinda? Kana wari wako anombobuda sei mba achikusiya? Kakusiyirei? Sometimes it's bitter, yes, but let's face the truth. Ndo chokwadi chinenge chiripo. Andimaona unoti munhu anenge akusiya kudai, woramba achingobatira kuti hanzi ndoda kuti munhu aramba achingondida chete. Akatoenda. Kana munhu atoenda, atoenda. Move on neupenyu hwako. The same applies nemi kune varume. Handitika kuramba muchingobatira kuti hanzi mukadzi wangu achazodzoka, achazodai. Kana atorova pasi, arova pasi. Move on. Nyika yakazara, the world is not standing. Munhu malife, makore ari kufamba, vanhu vari kutochembera, uchingoti hanzi ndiri uchingogwa fight, uchiblokera vamwe varume varikuda kutouya papo mukati meupenyu hwako kuzodanana newe, uchiblokera vamwe vakadzi vada kutouya mukati meupenyu hwako kuzodanana newe. Kana zvakanzi naMwari munhu asi wako, haasi wako. Usambandidzire all in the name of mwana, kuti ndine mwana naye. Usambandidzire. Learn to move on, learn to accept and move on kuti aiwa, ndopazvave. Handi muri kuona? Kana atongovhera abuda big door nemabhegi ake aenda, please let him go. Move on with your life. Handitika zvide, be self, zvitariso zvide. Pride, have pride semukadzi, have self love, kwete kungosara uchingoteverera munhu kumasure kunge uri mbwanana, uchingonyadziswa nemunhu, uchingonyadziswa nemunhu, uchingoteverera munhu kwese kwanenge afamba, unenge uchingoripo behind, uchingoti nokuti ndakazvara naye, ndakaita naye mwana. Aiwa madzimai, sometimes we need to let go, we need to let go. There are so many people out there vanenge vachitoriwo pamwe pasitikeni vachida kutopinda, but vanotadza kupinda nenyaya yekuti uri kungovhara uchingoti hakuna. Varume ava, they will never change. Murume murume, anongoenda. Ende kana abuda akatoenda, vazhinji havacheuki, havadzoki. Atoendera tu, atoenda zvekutoenda zviya. Ngatizvidei madzimai. Handitika zvidei madzimai. Vana masingle mothers hobho vanochengeta vana, hobho vana vapedza mayunivhesiti, masingle mothers achichengeta vana ega. Ozoti puchu puchu, munhu akuda kuuya mukati meupenyu hwemunhu, vana vachengetwa kudhara, vana vatokura. Handiona kana ti munhu atoroorwa, atodai so, vakuda kuuya. Ndo zvavangori vanhu ava. Masingle mothers, they work for their kids. You don't depend nemari yemunhu kuti achauya wondipa nekuti pane mwana, kana ndipa mari ipapo ndoshandisa ipapo. No, work for yourself. Dzidza kushandira. Ndosaka muchizovenga sometimes vakadzi vanenge vakudanana nevarume ava, varume venyu vanenge vakakusiyai ava. Handimaona kuti hanzi uyu anozodai, anozodai, anokontroliwa, anodyiswa mushonga. Hapana kana mushonga, hapana kukontroliwa. Anenge atoenda munhu, hachadi. Kana asingatadai, hachatodi, anotobuda oenda. Aiwa, nangoti tibatsirane madzimai, noti zvikune vakamira Christmas inoi vachimirira kuti achandipa mari, achazodai. Kukana akasakupa, saka wodii? Akasakupa mari yacho, akasaunza mari yacho, woita sei? Learn to work. 2024 uri kuuya. Empower yourself, zvishandire, usiyana nekuswera uchingotedzana nevarume, nemurume kumasure. Munhu akatenga akatita move on neupenyu hwake. Move on neupenyu hwako. Time is going.